Hello guys, Ngwere Light azobuditsa video achiprova kuvanhu kuti akakwara akatozvimba face. Hello guys, welcome to Bad Lion Sounds. Bad Lion Sound. So last week Original Silent Skill kana kuti Ngwere Light akatakwa kuma 2 am nevakomana vaLibo. So mungona chika guys nyaya yepa yakabuda vanhu vakatanga kuti hanzi kunyepa, vamwe vakatotanga kutotuka chichichichi, vamwe vakatanga kusasa zvanosasa vachitanzi tikuda kutsvaga mari. Maya guys, isu panapa tinobuditsa chokwadi and always tichikuudzai chokwadi. Zvinhu zvinongorwadza kuti mota yakauya muna December unoyu yobva yatoparara in less than a month. Ihora ndati mukuona chika guys. After that tobva taudzawo mafanzi nyaya yedu kuti ndo zvaitika. Mafanzi vatanga kutotuka achitaura kuti tiri kunyepa isusu manje sengwere pastaira yedu tonyepa isusu. Saka tinasi tava neproof guys tikuradzai mukomana kutozvimba face. Muona chika guys ona clip iri maiziva. Imacho ilita kunge amiko macho tiri masoja erwendo saka ndinofamba munzendo handisi vana gwendo vana chindo ndinobuda nepawindo saka handisi vana chitindo saka ndakutochinja magiya saka meze mubva maziya kuti ichi chakadziya chinobuda chiri pafesi kwete kuti tinonzi chilasi hachite chinamba lasi ichi chinomhanya zviri fasi chinonzi chiovhakasi saka sangoza kuti kuta 2 ichiti half pasi ichi masi Vinga, ndichinga svika kuti kanine vinga aonanya saka ndikati ndinongoti kumafanzi engwere thank you guys for your support maiziva. Tichangoramba tichikuudzai kuti nyaya dzacho dzakazofambirwa sei maiziva. Mukomana tinaye maiziva, so keep supporting Ngwere family maiziva. Tinoramba tichingokunakidzai ma freestyle hope even kana